chokwadi chizere ndinopika chataura chokwadi chizere pamberi pedarama musaurungu mwari ngatibatsire garai pasi Baba seguru baba ini muri mirira kuseni murani Menyaya yang benar sisi tanda ini kata itu sisi tanda ini vigero dai dzisai munotaura here mutodanhu anoriprizenga achitaura zviro zvinoda problem yetiinayo panapa iri mudare zveiri mudare munounga isusu tova tiri kuno ine samambo nemaasesors asi rubatsiro rumwe ruchabva saka it is community cost. Community means people. Idare redu revanhu ndezvomamisha nyaya ingave nyowani ngoti yakaitika kwemuri kekutanga but kuno vamwe vanhu vari kuno yakatomboitika anogona kutoti aiwa nyaya ikaidai mukadai totobatsirwawo tiri dare tiri pamwe chete saka mukataura zvokuti tinge tirozwarana izvozvo tichashaya uchatibatsira topedzisira takuita maanza asiriyo taura kuti handinovatori panzuva ruzizo ndo zvinoitwa kudaro ngatidaidzire mati mune nyaya nyaya iri yakamira yakadai nedunhu ratakaripirwa nesisi tamba dunhu iri takariripirwa pamusana pekunga sisi mutambara anyenge mwana wamusikana obva afa kudaro ndoto takavhurikirwa dunhu pakachifu wako wakuvhura dunhu rya pamwe mazishira agure kudaro manje tochide kumboenzanisana naye tokonana zvakaitika sei kuwako takaite dunhu yaiye nguva yedzidzi akuikwa akaite dunhuro ofunga zvine pezviri do you have some form of evidence tinogona kuita argue nachief aripoka tiine maunfounding affidavits panogona kunga pari pekuti nyaya idzodzo titori nadzo dziri tricky. I'm not discouraging you in a way, but unokwasaurombe titori nenzvimbo yetakatotorerwa isusu yaizi yakaripirwa nekuti isusu vana saurombe takabvisa munhu madziso munhu akatokodzorwa maziso kwakuripwa nenyika because another area iri kuzi yesaurombe futi yakatotorwa ikaripiswa kwanhamuusha nenyaya yesalt south iya inoita 20 cents here saka tikatarisa kunana nyadzonya kunana chimoyo tine vanhu vakafa vanotosvika kuma25,000 amwe 30,000 tinana gungura hungaya a lot of people die hapana transaction
yeland yakaitwa umwe munhu abviswa maziso ozigaripwe haana kuurayiwa. Get me right. Wakabviswa chii zvokuti pamwe aitogona kuiswa otengerwa magirazi pamwe ungadai anga aitoona but pakarongwa kuzi paitwe nezvelengi. Ndichikutoda kufailawo futi maabhidhavidhi ekuti nditoclaima lendi iyoyo. It's not practical. Zvimwe zviro zvaiitwa ngavanhu aiita ngekusafunda. If you check on your history yeSouthern Central history, tinana Robhengura wakananziswa sunsweet brown sugar inoite dhora, akatengese nyika ngeshuga, atapirirwa mukana. Madecisions akazotinetsa, akazolida to armed struggle. Hondo yakazorwiwa iyaiya pakaenda masoja kuMozambique, Tanzania, DRC nini, yanga yekutoda kuti tichirwisa varungu. Izvozvi nanhasi tine mabhill ariko ari kutoitwa ekuzi akaitwa malangest agreement ekuti isusu Zimbabwe must compensate varungu kuti titore land yedu back yawakauya kutora neteaspoon yeshuga. Robhengura vakanakirwa kazi ndipei mvura, kotomwire mvura kazi torai nyika. Nhasi tiri kuzi nearungu acho tibhadharei, hapana usingazvizivi. Saka madecisions mamwe akaitika aka, like I'm saying, I'm not trying to discourage you kana kuti usaudza nyanyi, but toda kuti pakazosvika, tichazosvika petinonatsa kuti tisvike pane pauda vanhu vanonyatsozomira zvakadii zvakakwana. Bhozi Mutambara wacho ndichivika is a paramount chief and anogona kuzoti right, okay, imwimwe nyaya irubva papi, munofanira kunga muine base. Ndiri kungokuitai inozi forewarned is for being armed. I'm arming you. Ndiri kukusimbisai kuti nyaya ikanga yamudarika normally toita kuda evidence, pakudiwa umboo. Muri kutaura kuti zvakaitika nguva yemadzviti. Were you born by then? Manga maako here? Anga ariko pane ariko here anogona kumira? Munoona kuti dzimwe nyaya dzinodhirega kuti anhu anadzo asvika dzozosara dzodii. Hatuna kuti tibatirane tichionesana tisati tasvitsana mumakombo, because ukamhangarira munhu ukaita nenyaya nemunhu kudare, iwo uri applicant iye ari respondent, munhu oya kudare, ukatadza kuzviprova beyond reasonable doubt kuti iwewe nyaya yawamudaidzira yakamira sona, munhu uyo anogona kukuita inozi counter suit. Toda kuti tionesane zvimwe zvinhu zvachona, especially zvenyaya dzipi dzakafanana neidzodzo. Ngatitarise kuti nguva yemadzviti ndeipi. Tikatarisa nyaya dzekunyengana, unoona kuti dzitori kubva mazuva ano, hana Adhamu tori nenyaya naMwari atizivi kuti yakazopera here. Kuti tidzi munhu ukanyenga munhu nyika ngaiende kubva nepangadai nyika yacho pasisina, ngoti tese muno hapana sinonyenge munhu wemunhu pamarapa. Ikesi inoiholda, it's not tantamount to paramount. Mafacts acho wataura kuti pamwe ndisina wasauzika. Ngatibatsirane pamwe anatuna kunziretu marizoni macho ndozotadza kuti wakadini mambo wanga ari kunguva yacho yemadzviti. Madzviti toti when was it? 1890 thereabout, right, fine. Right. Akabve Swipiro, dai Swipiro akabve pamusika. Musika vanhu. Saka dziti irori rakauya before Mutambara wana afungire munhu pamusika aiti kakasvika aiti ichide mvura uende pamusika. Saka pakauye munhu uya pamutambara, hanzvadzi yacho yotero ndiri kuoneka estate
wachisvika chisvauba waunyenga kwakufa wakafanga kunyengwa afa kudaro chifu waite zvokuti zvingadai kusingabvumidzi ngengadai ngakumunhu wanga zvakaratsodini munonga mune rakazara muri kuti during ejidere kana kuti achindopedza wakatofa ari mumaoko afa kudaro kufa udini uyu mambo atori kuto akatora ari kudhiraivha mambo kwakufa akadaro ari kutonyenga mambo achi ipapo kwakufa mambo kwazotorati munhu ndinochenga wafa ya pakaitike zvihombe ngekuti process yaiita chief nemwana uka ndinoona kuti yanga iri yekusike upenyu process iyoyo vana vanonyenga navo at the end of the day parude kuti pabude upenyu iye kwakubva afa wanga airwara wakakurirwa mambo wanga akakura zvazvakadii wanga asikafaniri kurara nesvikiro racho iye mambo waizviziva here kuti isvikiro ngoti kune masvikiro akatsvukira afa kudaruka haana koni kudi ipapo wakaitwa sei kuti paakati ndikotaura kuti wafa kusvika pachina vakweva nemafungu vakuchide wakweva nemafungu vasunzi chayo vakuchiteere mwizo svika uchoti mazunzi vangani wazazvimwe zvinhu zvacho handisi kuzviramba kare pasi pasati parohwa nenyunyu pakaitika zvinhu zvakadini saka hatizvirambi nyaya iripo ngekuti tine umbo bhozi nyaya ikanga yauya kudare is a word of mouth against word of mouth but pozodiwa inozi prima facie evidence kana mafindings kana zvimwe zvinyorwa zvinomiririra munoona that's why kumwe munhu achizoteka advantage of that uona kuti chinhu ichi chika hatina constitution hatina mafindings hatina evidence munhu wochiusa as a scapegoat hatisi kuramba kana kukushorai mudare muno idambudziko reminaro dai musina dambudziko remusina kuuya kuti chakuunzai kuno inyaya yekuti makagara pasi mukawirirana kuti nyaya iyi ngatiendese kwani inini kunoku kana ukatouya uchitaura kuti kitsi yangu yaita zvakati kana kuti gonzo yagonzo tinozondokutaura kuti aiwa zvakasikwa ndimwari zvakadaro kuti kitsi inodzika gonzo asi nyaya yako tinoiita hatiregedzi because unongo tikaregera kuita nyaya ndo panozobuda matemo kuhandirana kuroyana saka takatorwa isusu napresident kuti takuisai tiri muconstitution dare rineri ritorimo iyo zvititori pano president vanotoziva kuti nhasi tiisauro ndikurutoitwa dare kune matraditional cases atoriko anofanirwa kuti aitwa saka tiripo kuda kuti tionesane tibatsirane muone kuti imimi munogona here kuwana humbo huru zvafanana nekuti iyo zvizvi can you believe in your capacity kuti svosve rinodhonza munhu tisingatarisi zvekare va takutarisa nhasi 2026 kuti munhu wakadhonzwa nemasvosve wakazoonekwa here kwaakadhonzerwa kwazvo wakadyiwa nemasvosve wakadhonzerwa munhu izvi rwizi rukatora munhu anozoonekwa uko mune svikiro here zvinotaure zviro izvi zvezvi mune makambozvifambira here
nyaya yenyu iyoyi sana Manyika muchivanhuwo nekuti imi nyaya yedu iyi yekuti indifferent yekuti we've come to a point yekuti taakusamona chiri kutambara. Pane svikiro ng'anga kana anogona here kunga achizenge aripo achitaura kuti zviri kutaura murume ndizvozvo tiri kuda kuti zvinhu zvedu zvirambe zvisinge zvichifamba zvakadai. Nyaya yekutorerwa nyika yenyu yakatanga rini? 2002. Ndichifu wakanga aripo 2002. Aiti kudii chifu iye? Aizani, waizani? Ainzi Chakatai. Chakatai. 18 chief. Anga 18 chief. Akatora paakanga achitora kwacho aiti ari kutora achiti Matauro akaite nyaya kuita kuchizomubvunzisa. Aiti inini hurumende ndiyati machifu ngaitewo hondo yenyika ahonde yenyika ngaitewo hondo yenyika. Saka pahondo yenyika paya ndo pakabude kuti maovhepeni ai kuno akati kunoku hakusina arungu ba akatoendawo makooperative amama imomoaigara hunenge yakazopinda toendawo makooperative saka ndakapuwe mari baba oti iya iwe waizopuwe mari wanga usikaizivi nyika ine mazauda hauzivi kuti unopedzisana akabviri hundu aziwanda azinaapenihaungape kuti nguva akati inopindawo ikakusina arungu ndo matorero akaita. nyika yenyu yakanga yakaiswa mukategori yemakooperative toniona. Inini ana Manyika ana Manyika munobva kuManyika Kuchipinge. saka imumu manyengerwa svikiro renyu makachizouya kuna Mutambara. Mutambara ndio akaita anozviziva Mutambara madzibaba acho anozviziva kuti atine nyaya nana Manyika nenyaya nana Manyika ndiwo akatozope nyika yechizu akatoripe. imimi ndimwe makakilema kuti musvikiro redu remwakanyenga iri tiri renyika akauya achitaura kuti toda kukupai toda kukurira ane zvaakaona ane zvaakaona azvifambira kubva ataurirwa kuti svikiro riya riya repamusika vanhu remwakatora mukadai munofanira kuti muende koripa ana Manyika ndobva mauya kutorwa bva mauya kupuhwa mutumbi. Imimi mobva magara maMutambara kubva nguva iyoyo we talking of about 100 years isn't it? Muri maMutambara maamuri chii? Sabhuku mamuri machii? Mami nenzvimbo yenyu muri sabhuku kana headman muri chii? Kana kuti mundori vanhu vari vanhu muchindozi mutunhu waManyika usina title zvazvakadai. kudhara ikoko handifungi kuti pakuine masabhuku pamatauriro aita izvozvi muri chii? Izvozvi muri chii? tiri sabhuku asi ineya kuti sabhuku nzvimbo yashorera ndo hwakutorwa uchigurwa uchipuwa mwana. Makaitwa sabhuku rini? Kubva 1980 mumabosemu akasunguke nyika ndo akatitora takati ana baba akanga adzingwa ngaarungu pakutiza kwako ugare wachaini nyika yasununguka ishe semu ndo akazotora ana baba akati munoziva kuti mune nzvimbo iyoyo nzvimbo yenyu iri apa inotangira pasvika apa hatikoni kuitonga bana Mutambara
ndokugara kuti akazoitini. Saka mutori bhuku renyotoni Zvazodaro ndokuchiramba achingopikisana tichingoti mazuva apera apa tichidokotetaura nyaya yedu paingowa nemaiten chief zvaizi nyaya yedu inozoda paana mambo chai chai ndiye anozodini anozodira nenyaya ibatasiya zvakanaka iyozvi pana waapo mambo apo tobatamutaura mambo ndo nyaya iripe mambo akati zvinoziba nyaya iyi ndokone kuitadzira asi ndipewo mari kati atina mari dzokwasotora kuti nyika yagara yakandirova ndozvimira novaakamirana wakupiwe mari watosvika kuti manyika apa pasi pakopapa izvo vangatishupawo mataende kwaari tozama kutaura naye kuti zvakataura ndizvozvo hakuna ichochira saka tati mai singatizamawo kune mamwe machifu anogona kutibatsiwa nyaya iyi ndosaka kuzvitotaitii yakagurwa muzvikamu zvingani zviri chichitatu ngechingopa ifuti wacho zviri tangosara tiri pakati vanini ongasataka zvinoda kuva masarudzo azvingo masaru atone mataitoro zvacho But chief angati kwa 1980 akazoita ayikuite sabhuku village Indiana. avana musishesemo Ari achieve. ari chief Chief kana kuti chief ainzi ishe same iye ari chief. Ishe ndiye ndinomira. Chief ndiye mambo. Saka ndi mambo waizi ishe. Ndo angari mazira. Ishe same 1980 upon independence was named. That's when Akakwa appointed with the village head. From 1980 to date, muchiri village head. Village head wenyu wacho ndiye uri. Sabhuku wenyu wacho uri. Mwati munhu muri baba. Bheji riri. Bheji handinaba. Ndiri kuda kutsanangura kuti kubva iwowo makore iwowo handifungi kuti pano wakava Makorapi. iwowo ashesemo ava 1980 pakaappoindwa akaappoindwa kuzi village head ndiani. baba akafa Aizani. saka mshe wenyu usabhuku wenyu hauna dare hauna bheji hauna Waizi John ani? Manyika. Then John Manyika achibva afa. Bva zvaita sei? Akazopinda ndiani? ndini ndakasara kunonazi Kubva 1980 wakafa rini John Manyika? 2008 Anga ine bheji. angasi because nyaya iri kubvunzirwa bheji ngeyekuda kuedza kuti hurumende iri kuzviziva iri kuti muri masabhuku ndokusandisa pa munobva aronyanya kubvunza bvunze bheji makarejestwa here kuti muzi muri masabhuku because iwo chief mutambara iwo ndiwaifanira kurejistai kuti ndombi ndati ndo pari kushupa ipopo pemuri kubvunza ati rejiste isusu kuti masabhuku ati
chief aruda inini John Manyika when he was appointed in 1980 kuzi waasabhuku akanga aine bheji angasi sakanga asiri substance. He was not a substance because we are told matauriro aite nyaya dzacho achifi semuiwa aiti upepe mwakapuwe nzvimbo umweni nemutunhu wakapuhwa mutunhu. hapana wakapuwe dare racho Izwai kupuhwa mutunhu nekuita sabhuku zvinhu zvingai imwimwi makaripirwa nemutunhu nenyaya yengozi yakakonzereswa namambo uyo akaende konyenge svikiro renyu bvamazi zviro zvedu zviri kutinetsa bvawafamba bvawazi imwimwi mune zvamwangaita svikiro rekuamanyika saka mhepo ndopedzinosungira ipai ana manyika. Kupuhwa mutunhu nekuita sabhuku zvinhu zviri zvakasiyana. Saka imwimwi makapuhwa mutunhu vapuhwa mutunhu uyu chief aripo akuisa masabhuku mumutunhu. Munogona kuisirwa masabhuku mumutunhu wakaripa aiwa mutunhu hausutorwa masabhuku is administrative. Masabhuku mapurisa amambo vanotobhadharwa nehurumende vachitoshanda nehurumende. Imimi mutunhu wenyu munonga muina sabhuku muine mutunhu wenyu uchizi uyu sabhuku yega apinda anenge atori sabhuku wearea yenyu inenge ichizi mutunhu but sabhuku anogona kunga aine zita rakasiyana neremutunhu. Atori mumwe munhu ari kuita administration. Nzvimbo yenyu imimi hamuna sabhuku bainini ende hamuziuda kuita sabhuku, hamuziuda kuzvifambirapo, munoita zvimwe zvinhu zvepasi pemiti. Ndosaka makuitwa taken advantage of. Zviro zvenyu ngezveword of mouth against word of mouth. Zviro zvekutotaura zvemaitoti murisakandara sabhuku wasabhuku iwo wawatoenda wotonda kana kuri bhawa wototi muzoendere sabhuku iri hazviapply ba nyaya dzakuye kumakotsi. Zvinhu izvozvo titori nemacases mamwe akawanda akasiyana, amwe titori nawo munohunza urumbe muno. Saka dai iri toti makainonokera gogeti I don't know. That's why uyu akutake advantage. Ndakubvunza kuti since 2008 maifanira kudai dare rarina baba wenyu imimika rinoti baba wenyu afa rinoenda kudzoserwa kwaDA moendesa anozi macredentials enyu imimi is someone who is taking over from the deceased. Paine family letter yaana Manyika kuti uyu John Manyika is late, taane mwana wacho Enoch ndewetoda kuti aite chii sabhuku ponyorwa inaffidavit podhirambo. Dare rariri rababa wenyu riya raJohn robva ratopuhwa imimi. In the event of you dying also panoitwa futi madraft emaafidavit poenda kozi Enoch is deceased incoming tina nhingi mwana waEnoch kana kuti whatever. Dare iroro futi robva radi richingoenda rakadaro. Muri kuhora here kuhurumende? ndingati ikoko nemuri kutaura chirupasa asi kubva kare kare hapana munhu akambowedare inzvimbo yaitongwa ngemuromo let's call a spade a spade. Hamuzi kuda kuzvifambira ba. Makafanana nemunhu wekutika unoona baba achidriver kana bamudiki wachidriver ubva na bamudiki andanoita driver ubva driver ubva waenda muzobva uzi nhasi ndakaneta perekedza mbuya wako ubva watodriver uchienda ubva watodzoka ubva vanhu vemuchato anoda kuenda kuda drive ubva watoenda ubva watodzoka ubva warekera kutora license baba muninaye ubva atofa. Zvazi mwana wakasara achindofamba nababa mupei motika yanga yaya mbozi ndiye waifamba nemotika ndiye wautofamba nemotika ubva watosara wane motika
wautotanga utonangirwa mapurisa obva atojaira kukuona kuti uyu utori nemotika uri kudriva asi usina chi obva wazotsika munhu obva wazi 10 years mujeri wazvona because wanga wakugona utori neanhu evakatodzidzisa kudrive ane malaisensi anototi takafundiswa ndi sekuri inoki sekuri inoki akandifundisa kudrive ndautodrive magonyeti sekuri inoki akandifundisa chakati akandifundisa anogona asi sekuri inoki acho asina laisensi avo vese vakadzidziswa kudrive ndisekuri inoki wakudrive magonyeti nemabhazi ozozwa kuti sekuri inoki akasungwa ngenyaya yekuti anga asina laisensi saka muri kuita mwakatotonga nyaya dzemwakatonanzvira mbudzi muchitoti imhosva bcause mamusiri sabhuku tinopruvha kuti muri sabhuku mapepa ekuhurumende anotaura kuti muri kuhora here kuhurumende ii mukasvikirwa maita here tumatare twousabhuku kudunhu kwenyu twokutoti oyo vakadaikuti hukunze kuti maizvita ijere inoimuka dauda kuenda kosupanana uyo aripo ndiani uyu anonzani uyu tambara aripo nomen but nyaya yanyu haisi pana nomen pamwe mamurutaimiro kuti kudobva akarerekere boti mazvoro nyaya yanyu imimi yekudotorerwa nzvimbo yakatanga imwimwi 2002 baba yenyu asati adini havana zvavakaita vafa zvenambotaura kuti baba akasiya motika imumubva mwati ndandausenza nababa ndichidhiraivha motika saka baba angu afa ndautore motika vamwatotanga kutora rori muchitotakura majeshi adhawaidzi dzimba dzese dzeeria yenyu ndimunova mwakatotakura rivasende nepitise musina drivers license ba saka mwakasara nousabhuku hwepurastic baba yanyu acho anga ari epurastic futi imwe mwacho mudoro izvozvizvi manje ndo hwepurastic hwausenzeswa ndinomini manje goti nomini une dare manje usabhuku hamuchahoni ba mwakatoinonokera colgate yacho mazino akuora ende haazi mombe haifidirwi padhipi imimi matoda kuwirirana nanomeni chitowirirana ipadamburwa kuti paine patosara muchiti nomeni hautiitohere sabhuku eparapa one besa rerimwe rakamati kuti muchaklema wakatotorwaka hamuchaklema because pawa yekukuklema hamuna ngei musina kufambira nyaya dzeusabhuku oright nomeni tomboti nomeni une zvirumu netsa handichadzii mambo wakadini uri kuramba ko wanga aripo previous ko wanga aripo futi bcause tikatarisa period ya 2008 kusvika izvozvizvi 2026 anoma 22 years vadivhauso pakapinda mamambo apa and you were there pakapinda mamambo mangani naripo pakapindaona nabhakina ari maiti muruto ati from 2008 hapana mbopinda substantive mutambara yanga yadori acting kusvika pana nomene wakapinda chinenzi ichipinda jeni ari madzimambo kavo mwakaenda here koti tunoite sabhuku amwe ese ane mabheju musi wetaita installation ya chief mutambara I was there masabhuku akanga akagara akawanda ese ane mabheji handizombozwozi sabhuku manyika avo why amwe masabhuku ese aine mabheji zvinokachamedzavo chaiitikapo manje echekuti nzvimbo iyoyo inozi ukanga wama haufaniri kutsikemo nzvimbo iyoyo asi mwakatangotsikwa 2002 baba aripo akazvisiya bazo baba akazvisiya
handisi mambo basa ndiacting sake ndashaisha. Munhu akavhura gate rekuti inini mutunhu mwenyu mupindwe unomuziya here? Ndichakatoa munhu akavhure gate kuna ana Mutambara kuti pindai mwamanyika muno muite zvemunoda, munomuziya here? Urumuziya here? Ndibaba yenyu ani mataura nhau yababa yanyu. Baba yanyu ndo akazvisiya zvakadaro. Imwe mwakazondokambira gawangoda kutsipa kwato hakichiro kwatobatana nazvo zvakadaro. And you are the most person to blame, considering that your father must have been old by then and maybe a bit illiterate. You wanga maibhopa ngokuchikoro madai maitofanira ukasiko maisa brand baba yedu afa. Imwe chief muruziya here nyaya yedu ende munoziya kuti history yenyu around 2000 yanga yaitozwisisika kudarika zveyari izvozvo 2026. Ya ingagona kusayozwisisika hayi, asi chinhu chizoitika manje ngechekuti mune zvirimo zvaipeterwa kare. Saka mupeterwa ihwohwo hwaiitika kare hunochizotishupa ngekuti hune nguva yahunobuda. Ndopezva wabuda manje tochiti Mutape honai apa padai. Hemwati imwimwi muri aridzi mwagura mwadai, chiuyai mugadzirise apa pakona papadai. Oti aiwa ngezvenyu ana Manyika mwanyengerwe svikiro renyu. Mwakabve Manyika kuuya kwaMutambara here? Chipinge. Mwakabva kwenyu kwaManyika kuChipinge kuuya kwaMutambara here? Nyaya mirai toda kuti titeedze history. Ndati imwe svikiro renyu ranyengwa rafa kunoku. Mwakauya koti mwanyenge svikiro redu rikafa tiri pere. Kana kuti iwo ndo wakadini muri kuona toda kuti tione zvakaitika. Wachibva wakuripira nenyika yekuti zvinhu zvavo zvidini zviteramire, handizvo? History always repeats itself. Mwaizviziya here imwe kuti svikiro renyu ranyengwa rikafa imwe? Handi ndo akauya achitaura, achauya achitaura. Imwe mugona wekuroya mwakaita sei? Mwakatoaroya mwakaitoti takaitoti asumuke kuuya uko kwenyu kuChipinge kotaura kuti tine nyaya handi wakatoya wachiti takapara mhosva. Asi mhosva yacho toda kuti hamuna kumboti horaiti mapara mhosva tipe. Ivo ndo wakati toda wane zvawakanga vadii vanozviona futi. Ya zvakuoneka manje, kuonekera kwezvoshita manje zvakuonekere kune madzibaba acho manje uripo. Saka kuzoona mwoyo uno kwetakaita isusu madzibaba wati zviro zvoite mwana hazvicharizvo. Asi isusu mwana kuti timutaurire kuti mwana iwe apa pakadai unotaura kuti mimi ndaamama, mimi muri ana baba. Saka imi muchiita plan kuti mutiise kune umwe zviro zviri kuputikira mumaoko ana baba. Saka ana baba anati nyaya iyi takabvira kare tichikorere kuigadzirisa. Asi kuti tiigadzirise pamba pedu isusu hatiikoni ngekuti hatina sei yetinoipe kumwana wedu. Chiendai kuna next chief mosvika moti next chief tiri kukumbire madzibaba aMutambara, isusu tine zvizere zvetiri kusangana nazvo, tinoexplaina kuna chief. Ana baba acho petakauya panapa last time takape mazita anoti Asheza, Abvumbura, Anezandu naAtambarari. Saka those madzibaba iwawo ndo ane full information yekuexplain kuti zviro zvedu zviri kutiti zvakati. Inini zvamunoitiswa inini harisi basa renyu harisi basa renyu ana baba ndo aifanira kunge vatoite zvamwaita izvo pana mambo. Kuti mambo tauya kunoku mwana tinomukorere iyo, saka tatita kuti mwana akushaisakuadzisa amuiswi pafurandi ena mogara motsika inu muchituta kuti inu mutunhu muchifambira gadzisana credentials enyu kuti inuneka muite beji zvataurwa nachaa kana kasai kunyaita beji area yawo of origin yawakapihwa iyo wawachizvipamberi avo vakaramba vachiita zvavari kuita ndo vachaonana nacho.
imi mazvikuafekite iwewe. Ndakutaura kuti pawakaita misikazwa yavo yekuenda konyenga svikiro renywana wakatomutswa ikoko. Svikiro iroro haasi munhu, svikiro imhera. That's why risina guva racho riripira svikiro. Now that spirit is living and that spirit will fight forever. That's why ana baba ari kusvetuka okutambisa ifrandini. Ivimi muri kutogora, muri kutoroya, imi muri kutogora nesvikiro renyu, muri kutoagadzira. Ivimi musazvipinga apa. Handiti makateerwa muri kuchipinga. Ivimi munogona kutoataura kuti arume zvemwakuita pano isusu handizvo zvatakarongerwa nana baba edu. Tausumuka. Takudzokere kwedu. Takudzokera. Munaziva kuti takauya, bvunzanai kuti takauya sei. Saka isusu takudzokera isusu. Ana baba manje ndo achazoende kotaura kuti hamudzokeri. Iwe mhando kuti mwaudzoka kuti mwaudzoka, handiti mwatoone tumisha twedu nemakuwa enyu imopa kutyichidzira kundoti arume isusu taudini. Isusu hatichina chani muno chedu. imwimwe ana baba, imwimwe musasataurana namambo bcause ndio ruza hadinuya. Ini runoza ndizwo futi ngai atizwi badale power wazwani. Ayonoti tizwe unoti ini ndatotoita mambo kudotozwiba inini mwadondaroti ende muri ana baba yekuti mwakandibara but papower yekutonga hamunei musingakwana. Nditoriona ana baba yarudototauro ndikutaura futi kuti mwimwe ndau musunga mwana hamutigoriba. Wakazwisisa? Imi muchiona naina baba motaura kuti isusu taenda kwani kwamambo Saronge ati mouya nawo ini. Ndichabvunza kuti mwana baba mwakamboone murumba akambosvika sei mumutunhu mwenyu ende akaite nzvimbo sei. Handana mutambara baba arudei tozwa explanation yavo yavachatipa yemafambiro emwakadini tochizvabvunza kuti saka izvozvizvi ngozi yapera, ngozi yenyu yekunyenga svikiro makapedza yapera. Ana ndo vana mutaurira muri kuno kuti ana manyika endai mwosunga twani twenyu mudzokere kwemwakadini kwemwakabva. Habvumiba habvumiba ana baba ngekuti kuzi baba ka handi ndebvu ba irresponsibility. Ana baba emwamutambara tsika dzawo mafambiro chakavasimudza kuuya kuchipingi. Imwi mukataura kuti taudzoka chakatotaura kuti imwimwi mukaregera kotora ana manyika kwapa mutunhu kuno munoparara. Saka imwimwi mwati hamunawo imwimwi hamunawo tuhari twenyu hamunawo ana baba here hamunawo here munotigara pasi onai anhuwe isusu takadai kusvikiro rani svikiro oye hona takakuri hondo yako iwowo tokutenda wakatirwira tikauya ukari tikazi waripwa. Hapana kuripwa kwawakaita ba because nyika yaya yauya udini torwa mopwititidzotodzwenyu netubaba mwamati isusu svikiro isusu taakudzokerepi kumba because wona zvetakuitwa kuno munopedzisira mwazotore mutambara yacho yese. Ndinomutaurira usatamba nesvikiro remunhu wakafa ba mweya wemunhu wakafa ndiyo inozi ngozi. Makazwisisa? Saka nyaya yenyu imimi hatigoni kuipedza nemini
chemunoda kuita manje munoda kuti muve nana baba. Uyu mambo musatombo mudeni apa bhozi pawa yacho yaita fana zvizi simba tachimwaiwa manje munoperoka kwamwese hatichatoteveri mangoti simba rinadaro rawanda manje amugoti satinoionani naye nesimba rani rake ngoti wakabarwa zviro izvi zvatodini tuda ana baba. Ana baba ngatiwirirane kuti ana manyika arongedza adini hawo tozwi anza yani yawo iwo ana baba achadzoka kumwana wawo nesimba maningi uya obva kutaura kuti mufana zvakaitika kuti tisikaratsuzviziya zvakafamba so naso naso zvikazotisvitsa pakuti tidai. Saka ava vanhu ava wanzi vaera vasumuka wakanobika doro ravo uko wakasumudza mweya iwowo wezvakaitwa kunokuka nyika inei inoparara. Teerera zvinhu vanochizotaurirana. Alright, tingati nhasi vafanonga vari pano vana baba zvainaka zuro vakatifonera vechiti Simon takakanzwa kuti tiri kwachief Saurombe, asi dambudziko raitika nderekuti makusenseni amukira kuti munhu mapurisa imambo mutambara zvikazivai kudare ndaende kudare zvikanzi makasungwa ndichief Saurombe musaendeyo nekuti chief Saurombe haangapinzi Simon munyika mwangu ndisingazivi. Wakaenda Simon rakaenda Simon kana kuti Sapina takaendesa takaendesa Simon kana kuti Sapina takaendesa Simon paone muri kwasunga takaendesa kwa ndisabhukwa nechiedza ndachiedza vanorusungwa here Andizi yangu kuti mapepa ana baba rukusungwa here ipo pachangamira pana uzozikana kuti isusu takangozwa ziri munoita sei tinobvunza makabvunza hatina saka takangoti zvawaripotawo nyaya yavo the protocol yedu yetinongoshandisa pano yekuti munhu waripota tinoisa Simon, saka ndiyo yatakadini takangoisa Simon kuti mangarira ana mangai ndiwo kuti ane mhosva mazomubvunza wacho zviri makauya kosungisa ana baba. Une mhosva ndiani? mwana wavo Ana baba vane mhosva here? pakutaudzana navo kwetakaita ndo vakatouyawo neadvhaisi yekuti tega nemwana wedu, saka nyaya ino at least mungaiendese tega nemwana wedu kutaura uchipedza tega nemwana wedu. Ana baba vane mhosva here? Yes or no? ya mhosva vanayo yekuti ngoti tikadaidza tichiti ane mhosva mukazoshaya mhosva vamunhu vanokusunga vane mhosva here? Bcause musaita nharuda kwako kubatsira imoti vane mhosva. Let's be clear about that one. Ana baba haasi kudawo kubatsira here. Handiti vari kutotorerwawo simba nemwana rekuti vana baba vari kuti fokoro ana manyika buda here kana kuti vana baba vari kuti toda kubatsira esi mwana wedu une simba. Saka muri kuasungiri mhosva tiri kuti imini ripoti yenyu makaunza muchiripote kuna clerk ndo pemwakaite mistake because maifanira kudai makataura mwechiti because shona yenyu apaka muri kuti takasundwa ndiana baba ekwamutambara kuti endai mwowo mangara handizvo zvinoreva kuti iwo atori nehelp kwemuri. Saka waisa munoziva kuti pane zvinhu two. A summon is only issued whenever the respondent is answerable to a particular case. A subpoena, that person anenge ari kutouya as a witness. Munhu kutouya kuda kutibatsira nekubatsira imimi. That's why uyu manje aenda kostopa kuti hamusamonwiba uri right nomeni ndikabani because
ana baba haana mhosva aba, iye ndiye unei but haasungiki zvechiwaiwai. Mabona saka nyaya yenyu ndiri makatoivhiringidza bcause mawitness aida kuuya komubatsira imini mwakaita asungo. That's why arambidzwa kudini dai uyu mutambara aona rakazi iyo zvipe ndinoona nakutotiza murutondibatidzira moto tatiitise zviro ende wakandotisa urumbi asi hazudodora ende ndomufonera nditomutaura kuti vana manyika aya ndo asikatozviba akatonditi zvinonzitiza tiri kudii but mawirirane tinosoita hana ndomukakati kuti murume wakufarisa isu hatisungani inini handitofi ndakamusamoni handisamoni mambo bai bcause masiko edu akadini handimusamoni zvendikatoita ndinotoenda kuchiefs council ndotonomhangara iwo daidzwa nechiefs ini ndouyo tototongwa tii ndo vanhu vanogona handigoni musamona ini. Saka ana baba ava havana mhosva nemi havana mhosva nedare rino. There was no point kuti tiwanyorere Samuel, vaida kunyorerwa Sabina. Kana kuti pasina kutomboitwa kuti vaitogona kufonerwa kuti vana baba munogona ere kuti muuye kuno because havana mhosva. Imimi musina ana baba your case doesn't hold water. Because vanhu vari kuda kuti vakubatsirei nekuandastendana nesusu dati ndaana baba vari kuziva zvakadii zvakaitika, nekuti tichivataura kuti muri kuda kuti tidzokere kwetakabva here kuti takasumudza from the word go ingozi yakanga yasumuka. Saka teta kwabvunza kuti ana baba makanganwa chezuro nehope here tidzokere ipapo. Ana manyika anogona kudzokera kwaakadini but hamuzvadire semadire imwana mutambara mayaziya here makazozara ngenyaya yaitwa yekunyengana zvo. Saka auda uchingwara nyaya iyi mukasvika pamusha gogogoi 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 panononoka kudarwa poita unodini unobuda makadini taida kuona wani baba hapo wana mai mai hawapo asi first port of call ndibamba ndobhitiza nyaya yenyu iyi imwe makaenda koshupana naana mambo vana. That's why from the word go nyaya yenyu isina kuyakadini muruti mukasvika pamba moti vana iwesha mombe iri kutengeswa here motenge mombe kumwana baba acho ouya utoti ndikuda mombe yangu handisi kutengesa mombe imwe mari yaiwa nevanhu bottle store. Dare rinomubvunza kana mapusa kuti mwaitenge mombe kumwana pamusha vana baba si nyaya yenyu mwaenda kodhira nevana since 2008 hamuna kumboona ana baba up until now. Mauya futi musina ana hamusi kuda ana baba asi imwe baba penyu hamudi kuti pasvikwe pasikazi tode kuona baba foshoro chaiwo noti mwaida kundoda ndiri baba ngei muchinokoshesa ubaba hwenyu musikazivi kuti dzimwe mishawo dzina ana baba enyu mwazoita idea yekuziva kuti kuna baba mwakuasunga futi baba imwe mwadziperi patojeka tatopazwisisa mutozwiba ndii mwauda kuchisungwa ekurukakewe baba haasungiswiba ndo vari kuda kutokubatsira yavo. Inini ndo ndichabata kuti ana baba ngatiite zviro saanani hamusi kuona kuti vana vari kurasika apa naapa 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 hamuzogoni kuzvigadzirisa pazvimwe kuti ana baba enyu akaona kuti nyaya taitai ngatitore mutunhu vangadai vakaripa mombe vangadai vakaendesa mota kana kombi unai mhosva itakaitaita uya nei asi pakabudei mutunhu mukazi mutunhu ndewenyu ngati ana manyika tibvai kuti pinge uyai muno mwamutambara takupai mutunhu
paine zvihombe zvazvaitika zvinotokukurira zvinokurira futi iwo wana baba wari but nyaya iyoyi yasvika kwavari wakarara kuti wanyari 4-5 pawanomuka mangwani panonorote hanzi kubaba ndopo unosedza ipo baba pano unofuna kudaidza mwana baba kuti arume hazvitrude kuita hope dzendanotanga umoti wetaura hako inini ndine dzangu akazvigadzirisa aya anouya kwanawo itu cascade down takaita zviro zvingouvhara up neup saka ngazvirambe zvakadini zvakadaro ndo basa rehope saka muchizi manheru kwasvipararai hino amwe hamurari bamai rarai munotaurirwa akuru enyu hauyi mwakamuka kudai anouya mwakarara omutaurira zvekudini zvekuita saka imunu toita sei iwe makakasi mabharani hamuzombonitaurira panyaya yekuti muri kusamona ana baba aida kusamonwa paane mhosva yei iwo ndiwo anoda kutotibatsira saka tinoita sei makakasi ofisa incharge totowataurira kutoti tode kudzoka kowapasapina rekuvakoka kuti wauye wangu wabatsiriwa kouye wabata masamono ndaindoti mondipawo futi tsamba kokumbira kuti tina ana baba enyu ari kukumbirwa popaumbowo pasaurunda zvanzi masamona abatwa ke uyu mambo munaziva kuti mwakasamona baba mambo which is more or less makasamona pakutokumbirwa mimichangamiro kuti ndini motibatsira kuti anhu akaita mistake yanga isiri samoni ba tisapini kundokumbirawo tiri kudai nyaya yemukutaura ndikatarisa arume ari apa arume imimi pane chiri kurwadza here kusaidi kwenyu panyaya yemutunhiyo kutorwa kwese zviri kuitika pane chiri kuruma ruma here munofana ndikubvunza kusaidi kwenyu chemunoti mune matambudziko here ari kubatabata ipachenyu kutsamurwa kurikuitwa mutunhu hatina matambudziko matambudziko tinange ngozi apa pasisi penyu apa nokundorwadziwa basi kushaya hope ndizvo mashaya hope mochenda kuna ana baba ana baba haazi kutaura roti pane zvirunezi wakaapproach omwe ndiani ndimwana manyika here mwakaenda una ana baba kana kuti ana baba angauya kuhuru kuti pane zvirunezi baba wani ndiyo akauya chitaura haazi kudina baba wani tukuwa baba akarota haazi baba wani akati ana manyika tinofara ngekuti unombo hwedu hwekwamutambara hwakadzoswa muimba yetinoshuwire kuti inogadzisa zvese zvakadini zvakashashwa asi nyaya yekutanga iri kutibata ngeyekwenyuyo ndo kunofanira kutanga kugadzirwa kugadzirise kuti nyika yamanyika izi ngeyamanyika ngekuti vana varimo madzisabhukiwa havasiri kuti havo ndiwo nini ndivana mutambara futi vakauye kuiswe imomo saka uchiti nyika iyoyi ikagadziriswa kuti vana mutambara wabudemo pasi chigare tobva tazoite process yekuchiti guva ramukora ribviswe pamba riiswe kugone asi process iri kutanga kuti iuye ndiyo iyi yekwamanyika hazi iwo arumbure aine zvine ane nazvo zvokwamanyika ana baba handichazivi hangu kuti vari kuonei ndozvotakati mwakabvunza here maimwe mbakabvunza kuti imwe manoti roti tisiye zvaadaro isusu titaurirane nari kuti tidzoke zvedu kwetakadini mumbozwazvo ngekuti hatida anhu anoda kungwara hazi zviri kutipedza mwaifana kuramba ini kuti mutitumine mashoko ese hatina chetiri kuona chikwedu isu tina dambudziko nemu muri kuite zviro zvenyu ani muri munyika yenyu itai itai zviro zvenyu emuri kupa nekugadza handi ana yenyu saka itabatira kwanapa musade kuti pakurire nyoka mhenyu zviro zviri zvani zviri zvenyu mwambozwa tabvunza kuti tode mutunhu ndokumaifanira makasvika ikweyi but akakusesedzai manje kuti mumupare nda
iwo ari madzimambo manje. Iyo zvingausamona mambo. Munoni babajaba nanome. Ini ndotomfonera takuda kuti nome nyama ina. Anhu aya arutododziso kuti jogi apeno asunge. Amusadaisi. Ndinotaura naye. Ndinomutaurira kuti pakaitika mistake. Then handidiscuss hangu naye nyaya yacho in detail. Because ndenda kutonga ndauda taurira kuti ausogoro kutonga ndondokuta kuti pane nyaya yauya kwangu ana manyika. Uye unobva tononga kuti ana manyika anonatizwa hapana nyaya ba kuofisi kwangu kureko kukoti wakaite blanda. Nyaya iyi vanhu havanga varuda kuti wataure naana baba avo ane nyaya dzavo dzekuti dzaida kutotaura naana baba avo. Iyo bva ndaana baba avo ba ndiana baba angu well I don't know whichever way but masamunzi wayo just forget about them. Vanhu vari kutodawo rubatsiro vachida kutoti paitike zvakadai otherwise for just cancel mapapers and forget that. Kutoti mimi musadinisa musasungwa baimini. Ndinotaura naye kuti vanhuwo vanga vaita zvavo. Then now what's the way forward? Munoda kuti tiite sei? Isusu zvatikuda ndinoona sekuti tikasanganiswa nana baba sei because already patokanga statement yemakauya nayo inini already kwatoonekei. Because mumwe makatumwa imi hamusi makatange kusimudza zviro izvi. Akakutumai kuti endai moti isusu tisinozoniririra. Mimi in short Gani na apology na ini ndichataura naye imimi motaura kuti no takazoenda kwachief Sauron nenyaya iyo asi takazoona kuti zvitakaita handizvoba. Akatitsanangurira kuti ndizi ndiri kuti kuema jeni akatidini akationesa akataura kuti mumwana manyika inini endai mundogara henyu mwakadini makanyarara ngekuti ana Mutambara ndaana makunyu mwakapuwi mutumbu bozi apeno kuti itasuti haya papakatozviringika bozi ndine statement ndatombozwa kuzi chiti Saurombe unosamana ana baba angu inini asina hanzi already patoni kuti tichiti vasapina futika ekuti ana baba acho iwawo toti handichisiri Samoni raasapina stiranototi mudombo inyaya yaida kuti azwe yatobva kuno iyo zvizvi he is not going to release ana baba iwawo. Hatendi. Ana baba acho iwawo akauya futi kuno uye wakwasunga. Saka isusu zvetakuadvaisai manje kwakuri kuti imimi you apologize on behalf futi of this court. Inini I shall apologize on behalf of our court. Imozotaura kuti isusu takatangoenda kuti ana baba auye tidini tionesane but mapepa azozofambawo zvakadini zvakanaka asi all the same Chief Saurombe wakazotitsanangurira zvetakazwisisa kuti no imimi henyu mutore ana mambo ende nyika ngeyani itai henyu zvemunonga muchindodini henyu muchiita isusu tondonga tichigara petiripi petiripo pa takazvifarira zvaakataura izvozvo ngokuti takati toone iyo unobva ndiraiti saka good uyu Saurombe wakarula in favor of ani imwi mumamwachiende kumusha manje kusvikiro
ndochosumudza mhepo dzenyu muri kumushamai kuti iwe svikiro chamwana kwawakatiendesa kuya nyaya dzacho dzakutoende mumatare ende zvinhu zvacho hatichatozvizwisisi zvouri kuita zviya zvishomani haasi kuzwaba shamu yacho ingoti rebese umbovati kwapure futi atione sevanhu vane nzvimbo yani yavo yavakatipa nemhosva yavo yavanga vadini wapara ndope munozoziye imwimwi ndozvaira kuti ndogona mudzinga munomu obvious muchauzwa muromo iyo mwamwataura kuti zvese zvekunova mwandoronga changamii isu titorowana hatingaiti simunharuba setondotaura ngechoti ipopo pakanga pati posheke hapo hazvisiranda imwimwi muna akuru enyu imwimwi why are you not sitting down as a family kurwira mutunhu wenyu besides kuwaingenja iwo hana mutambara imwimwi pachezve pane uri kutoita zvaari kuita that's why paina baba ari kutaura kuti tirupera pane zviri kudini but zviri kuitika at a low scale or smaller scale ndiani uri kuita izvezvi pana ana baba enyu maida kuti muchiziya muchitaura kuti ana baba zvemuri kuita wedzerai moto ana mutambara haasi kuzvaba kuita kuti history ione kudi kuzvidzongorodza napeno vadare muri muno zvaitodini honai ibesai mamurundozwa tinozwawo ikoko mobatsira unoko tiriko masesto apeno ndozvendandatofunga because iyi kuti tichatanga kuti Simon taude masapine ekuti ana baba usiwe sorombe urudo utonge nyaya dzangu dzemutunhu wangu inini vana manyika ngavaende kunotaurira ana baba kuti changamire Saurumbe wakatitaurira kuti isusu hatina mandate yekuti timangare nyaya iyi hatina problem yatiri kusangana nayo imimi ndai mwogara ava vari kuita zvinhu zvavo munyika mavo siyai vakadaro vaite zvinhu zvavo munyika mavo saka imi kana matoda ndi mungatozoende kuna mambo Saurumbe morepresenta nyaya yenyu mega kana muri mune zviri kunetsa maringe nezviri kuita imomo mava maende kumusha kudziko munoziva unozi asi mwakabva mwatosungana manyika acho mwese nemakuwa kudziva kwakutambara ndo kwakaende kosumuka mhepo yakauya kosumudzani apa kuno kwakutambara kuti zvizinhu haupuwi mutunhu do you know kuti mutambara kunozi chivo kubocha chikwariro ozoti chikwariro keya mutambara iri kubocha kwamarange kwakaitika hondo mutambara masoja ake wakabatsira wakadini akatozi nimarange chamwari nina ndichazivi kuti ndoita sei asi ndakugura chikwariro yatoya kwatopoa wakanga atotaurwa nemasvikiro kuti iwewe kuti unge uri kuzimambo nhasi ndiani unoda kuti umupei ndozvemwakadini asi yenyika yake ikokoko iri kuika marange haasi kuisa anhu asi mwenyu wakuisei unoziva inozi misikazwa kana kuti miscellaneous ndiyo iyo iri kuitika but hamusimi munesoro vhama ini bhozi chakambosisa nyaya chiripo pamusimi baini iye nyakasikana wenyu iwo nyamboendawo ngaaone kuti nyika iya futi yaudini yamboenda aite futi zvaakakuita une zvaakaita munotaura naye unobuda isvikiro renyu muri kurasika papi muwani rume imwe muchakunetsa muchati udzokawo muri kunakirwa ambanhedziwa pane manaiti kirabhureri urara musidhalanja pamaugara imbodzoka ukaenda kosenza kana kuharare ukasungwa urara mumaseusi Saturday, Sunday,
mande uzwa mapurisa kuti nhingi watizoza uvare unobva kumusha kwe ndobva kuchipinge wapedzera ndikuenda kumusha ndane utungozi uchibuda muno unoenda chi buda chibuda weni kuti ubvunza kuti mwakandisungirei hauchatobvunzirere because utozibuda wotobuda uchimhanya ucheuka kuti handidaidzwe but imhepo dzekusaikwendio musanakirwa ngenhedzi wabai munhu topaziva kuti tazwe mbiri yapo pari kutapira asi imboendai kumusha motaura nawo mbuyawo kuti mbuyawo naizvo mwakasiya mwaronga nana baba mwai mwakaronga hazvisi kuchafamba zvakadini zvakanaka mhepo yacho inofanira kusumuka ngekuti payakauya kwakutambara yakabva kupi imwimwe haugoni kuti uri roja mumba mwangu ka muhani room wodondirwisa urimo muri roja muri mumba mwamutambara you cannot find kana pakaryiwa the armed struggle ana chitepo anani vanga variko ana zombo wakafoma the first chimurenga 1963 waiwa wakatobuda kuenda kuzambia mozambique koronga hondo variko haurongi hondo uri munyika macho kunorudo rwisana nazvo acho zvakana kuti uri roja ndotokuzwa ndiri mudaini uri kuti murizwe panapa todotomubvisa panapa ndiruzwa unonga ndakudzinga imwe muri urwa hondo imwimwe dzeumanyika wenyu muri mubhedroom ramutambara unomuzwa paanondodzikise vhurimu yetv arikudzikwa mumamwanguka mwaroronga zviro izvi saka iyo zvizvo mwaunga mwaurongera mutambara hondo yekutouya kunokwa imwe muri mwani macho imwe munoda here izvi nyama yemusoro muzivo hazviiti imwe maendai mufaita hondo from chipingi because hondo yenyu yakaryiwa from chipingi wakazotopatika kuti imi besa retakaita muno mureria ngerekuchi chipingi kwakuchiendepi kwakubvunza kuti ana manyika aripi kwatoti ana manyika weti norombo yo wetisu takati tiri akwasha yanyu akwasha dondo takazokwangure muriwo mbohazo dzimba magetsi tiri patepu tiregerere aya akati muriwo takaunzwa wanga wasiwekurya ba munokara saka huku inodya mazai inopiswei saka takumbisa muromo ngekuti mise muto zvakabva kupi apeko pari kujeka asi ukubane besa kuti anombe ndonomufonera ndondwai ndinotaura naye ndakuchisitoitirani imini masambo ndochitorodidirayo madofu anhu angu ari kuofisingo makudofu anhu unondoziva madofu kana kwako ariyo chamwari idofu haazi kubaniwo indasipodai ndakazviona ndakazvidi ndakatozvimisa ndichitovhara kutoti ndanobe ndaiperi saka handisudi osvikepi ikoko imwe mune imwe kutosvika kwatota kuti atokumbirei asi takazoenda kwamamutsaunga tiri kutoda kuzwa advice akatitaurire kuti mukanga murimo mwamutambara teererai in Rome you do what the Romans do. Saka tiri pano hedu imwimwe ndoita henyu maitire muri kuita tochizondoonawo pezvinokuma imi motopedza uye panhezuva paya bhazi renyu makadzake mosumudza mhepo dziri muriyo mweya mudzoka madzokerwa wani rumu iwo achazomudaidza futi kuti hei asi pane zvemuri kuita ka ukati zvei takandogara taumudzosere nzvimbo dzenyu zviro zvinoitika bhozi nzvimbo iyo handii mwakairongera kasvikiro rakairongera ndo rinondodini kuti